aifana kunge akabayiwa ndimai. Banga chinhu chinorwadza kana pandazvinzwa ndandakarara semunhu handisi kunzwa zvakanaka. Tese tanzwa kutya kana pari zvinhu kuti zvino mwana anorarama here. Nephiasi munhu watinoziva nehasha, anga azoisa chijira asi panga pachibuda matumbu anenge ankunzi anga achioneka. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno taenda kumufakose mustreet inonzi Chigwenhure. Uko kuri kunzi kuna baba vabaya mwana wavo ane makore 14 nebanga usiku hwanhasi. Mwana anonzi arara akadaro asi azokwanisa kukambaira akanonokera baba mukuru vake achikumbira mapiritsi achiti ndiri kurwadziwa. Kuzotarisa kwavaita vaona kuti mwana anga abayiwa nebanga. Mai vemwana uyu vanonzi vanga vasipo, vanga vatori kunhamo kwavanga vari. Mwana akanga adzoka kuti azobikira baba. Vatataura navo vati zvinorwadza nekuti ivo vanoziva kuti kunyange mwana atadza anorangwa neshamu kana nebhande kwete kubatira banga. Chiitiko ichi chiitiko chatikatyamadza isu sevagari vemuraini rinonzi Chigwenhure. Pazvakaitika hatina kunge tichiziva kuti zviri kuitika, tazozvinzwa kwaedza. Hanzi baba ava aifana kunge akabayiwa ndimai asi mai vakatiza. Sei muri kuti aifana kunge akabayiwa ndimai? Mai vakatobatirwa banga vabayiwa chivhatiza. Pakunzwa kwatakaita ndo zvatakanzwa kuti vakanetsana pauviri hwavo. Then mai bva vaenda kumba kwavo kuna Dindingwe. Saka mushure mekuenda handizive kuti azobaya mwana pangotaurika zvakawanda kunzi mwana anga auya kuzobikira baba achibva kunhamo. Saka hatizive kuti chazokonzera kuti baba nemwana hanzi vamavakidzani vainga vachingonzwa baba vachiti ndokubaya nebanga ndokubaya nebanga. Havana kuziva kuti mwana atobayiwa chokwadi. Mwana anonzi abayiwa na11. Vavakidzani ava havana kunzwa here mwana achichema? Nokuti mukanzwa machiti ndokubaya nebanga mozongonzwa panyarara. Mwana wacho haana kuchemere. Tisingazive kuti mwana uyu achemere nekuti taona kuti pane kaushingi kari pamwana. Kubayiwa na11 wozomuka kuma4 wotaurira vanhu kuti ndizvo zvaitika. Zvichireva kuti pamwe abayiwa haana kuchema kana kuti abayiwa ari muhope hatichaziva ipapo. Mwana uyu akakura sei uye mwana uyu? Mwana uyu mwana mukomana anonzi Nolan, iform 2 pamufakose i4 apa. Imi munogara mulaini rimwe chete nababa vabaya mwana uyu. Munhu akaita sei? Isusu tinogara mulaini munomu naNephiasi. Nephiasi munhu watinoziva nehasha. Ane hasha mukukura kwake Nephiasi. Handimbofa ndakamurerera kuti Nephiasi haana hasha. Nephiasi ane hasha. Ende Nephiasi ndidhokta. Vanotengesa mishonga, vanoita sei. Saka inini chanyanyondibata chandipa simba rekuti nditaure ndechekuti isu makuru atakaita nevabereki vedu taibatirwa shamu tichirohwa kana tatadza. Kwete zvekuti mubereki anobata banga. Mwana anotadza, hapana munhu asingatadzi. Unobata banga ihuku here yauri kucheka? Haisi huku. Chamutadzisa kutora bhande kurova kana kutora shamu kurova mwana wako wotora banga. Saka nhasi matumbu emwana aya anga achida kuti aite sei? Mwana abayiwa na11 obayiwa ozotaura kuma4. Tinoziva kuti zvii zvaitika munguva yese iyoyo muutano hwemwana hatizivi. Mukutaura nyaya yematumbu abayiwa pai uye abayiwa kangani? Mwana zvikunzi abayiwa padumbu. Inini hangu kumuona mwana handina kumuona. Asi zvinhu zvandazongonzwa patazodzika ukukoko tichinzwa nevaona vanga vachiti mwana akanganisika because anga azoisa chijira asi panga pachibuda matumbu anenge ankunzi anga achioneka. Mukatofolowawo mumagurupu memufakose muzvitorimo zvatonyorwawo kunzi matumbu aita sei abuda asi ini handina kuzviona hangu, ndangonzwa. Baba ava vasungwa here uye vasungwa nguvai? Mati mwana azotaura kuma4 chii chazoitika? Audzani uye zvazofamba sei? Baba ava mwana anonzi ndofunga pain yanga akunzwa kurwadziwa achibva aenda kunoudza pamba ifamily house pamba pana Nephiasi. Pane brother yake iripo handiti nemudzimai wacho. Saka aenda akanoudza mukadzi wemudzimai wacho here kuti ndiri kurwadziwa. Abva abvunzwa kuti waita sei? Hanzi abva ati ndabayiwa nababa. Pawatarisa bwaona mwana abayiwa. Saka zvadaro kunonzi vabuda vakamhanya kuuya muraini munomu kune mupurisa womuraini. Mupurisa womuraini ati endai kuMarimba polisi.
bva paita vamwe vamhanyawo kunoudza mai vemwana sezvo vanga vari kurufu vafirwa nasekuru wavo. Mai vacho ndofunga ndopazomhanya vanhu kupolisi kunoti mangara nyaya. Vachibva vauya mai vacho vane polisi ndokutorwa kwaitwa neFIAS masungiro aitwa. Matimimi pane mupurisa atodeedzwa asi atadza kuendako nekuti atya kuenda ari ega here? Tisingazivi sezvo asingashandire munomu ndofunga anga ari kuda kuti ibatwe nevanoshandira munomu. Kutaura kunoku mwana uyu ari kupi? Patiri kutaura izvozvi mwana ari kunzi ari kuchipatara cheHarare Hospital uko akamirira kurapwa, asi pane munhu aisa mumagurupu kuti pari kudiwa $70 yekuti mwana aitwe scan kuti aongororwe kuti zvakamira sei. Saka 70 yacho yanzi hapana, zvichireva kuti panga pakutonyorwa pagurupu kuti ngatiitei mudemhe. Sezvo ndirimo mugurupu imomo ndaona panzi nevamwe vati ndiri kubvisa $40 mai vemwana ngavauye vatore. Tinotenda. Mashoko angu inini ndisati ndabva pakamera ndekuti vana vedu vanotadza, asi ngatirangei vana nenzira yakafanira, kwete kuti unotora mwana hausi kuuraya mbudzi, hausi kuuraya huku. neFIAS watirwadzisa, tanga tisingambotarisira zvinhu zvakadaro kwauri. Ini ndakakutarisa uri hanzvadzi yangu, uri hanzvadzi yangu, wasvibisa raini redu Chigwenura. Hatisiwo zvatanichifanira kumuka tichinzwa. Tamuka tichinzwa nyuzi dzinorwadza dzinosiririswa, munhu wese arwadziwa nechiitiko chakadai. Banga chinhu chinorwadza. Kana pandazvinzwa ndandakarara semunhu handisi kunzwa zvakanaka. Saka pandamuka mwana anga achida kuti aone umwe wake uyo ndivamutaurire, ndatonzwa kurohwa nehana nekuti iye wangu yanga atobudawo futi mumba. Ndikati ko chii chaitika? Ndizonzwa zvikanzi aiwa mwana wepapo mukomana weNeFIAS abaya mwana aitakura naye muno muraini, asi kuti uti afungei kuti angatore chinhu chakadaro chekuda kuuraya mwana. Hamaona kuti zvinhu zvakaoma. Tese tanzwa kutya kana pari zvinhu kuti zvino mwana anorarama here, nepo iye haasenzi zvakare, anototamburawo. Ivo baba ava vasenzi vanoita basa rekungoitawo zvinoitwa nevamwe. Saka zvinhu zvinorwadza, ndanzwa kurwadzoenda, ndanzwa kutya nekuti ndandakarara ndatozoona mwana wachimhanya kuti uyai kuno munzwe. Ndangu achungidza kuti uyu wangu musikana aripo, manje anga asipo, anga abuda kuenda kumbari. Ndatotyawo ndikati ko kwaitike chii kumwana, ona sezvo muri kuziva kuti nguva ino yakaoma. Kwakunzwa kuti ndibaba vabaya wavo mwana wekubereka. Mwana vanogara pazasi apo hasi wekure. Vana vakangokura vachitamba nevamwe pedu nepapango nepapo. Tazotaurawo futi nevamwe avo vati vanoda kungobuda izwi ravo richitaura, vativo vanokirwa mangwanani pachitaurwa nyaya yekuti mwana anga abayiwa nababa vake, vakazonotsvaga mupurisa wemuraini uyo avati vakwanise kuenda kumapurisa ekumarimba. Kwanga kuri kuma24 tanga tatomuka takatogara, saka ndopatanzwa kunokerwa nekuchi nekuhwindo. Ndotati ndiani? Ndondati izwi rani? Izwi rive panext door. Ndopatati uyai kudoor, ndobva vanhengerena. Atanga kubuda munin'ina wangu, ndiye aenda, ndiye auya kudoor, ndobva anzi ndozviri pamba pedu, banono vabaya nhono nebanga. Uyu ndopati no wait, mozotaura regedzai ndishedzewo vamwe vangu. Ndopatashedzwa tese, ndobva tauya, ndobva taunana navo, tikati zvazviri kuita kana muchiti mwana abayiwa ndozvazviri, nokuti mai guru vacho vari kutaura kuti mwana zvinhu izvi zvinenge zvaitika kuma11 mausiku. Handiti mwana ashingirira, paashingirira kudara, ithingi mwana anenge anonzi atotora chisokisi chakasviba akazvipaka panzvimbo yaita sei yabayiwa iyoyo nababa vake. Adaro ndofunga kana panga pachiri nechiveve, haana kuita sei, haana kukwanisa kuti anokera ava vataurire. Zvadaro pazvatanga kuzorwadza, mwana akambaira, akwanza akambaira, akanokera bankuru vacho, akati mukadzi wacho ndobva abuda, zvikanzi mama ndikukumbirawo mapiritsi, zvikanzi ndei, zvikanzi handisi kunzwa zvakanaka apa pangu. Hanzi anga akabata akati apa pangu meaning pasaidi pari kurwadza, zvikanzi asi wakarovera here kana kuti wakadonha. Hanzi ati aiwa ndabayiwa nadhidhi nebanga. Saka mai guru vacho ndopa vatanga kuita sei, kuchipukuta mwana. By the time vanga vari kupukuta vaona kuti pane chinhu, ndobva vadhonza. Mai guru vacho vaita zvivindi, vadhonza socks. Saka vari kuti pandadhonza socks rabuda ritori nemavheji.
nemvura. Handopa ndamuti kwaiwa pakeji iko nezvawaisa here apa zvikanzi no mavheji andikadzika manheru akutoita sei akutobuda nepaabayiwa pacho ipapo mavheji andadya manheru akutobuda. Saka ava vanoti vazongokwanisa kuvhara mwana vanoti murume wacho ati mise betadhini paita sei havana kutoona kuti idip cut ndobva vavhara vari kuti ivo vamuvhara nebhandeji ndopa patabuda tese ndobva taenda kunotsvaga rubatsiro pane vamwe ofisa vemuraini medu muno. Ofisa vaya vatidaira vachiti izvoni akaona fesi yangu inini anogona kutiza. Saka itai zvokuti munoti mwana maenda naye kupi kupolisi mozotangira from there. Zvichireva kuti imimi mama hamuna kuona chironda chemwana chatobhandejiwa? No, anga atobhandejiwa kudhara. Saka by the time yatabva kumupurisa kutisvika vanga kutoti mwana atanga kuvhomita. Anga akurutsa mwana anga akurutsa. Saka vazongouyawo nemota tikaona vabatirana mwana vakumupinza pai mumota. Nguva yese yaitika izvi baba vacho vakarara vari mumba? Vakarara vari mumba. Ava vazokwira mota nemwana vakaenda kupolisi kumarimba vakadzoka kubva kumarimba mai vacho ndovauya nemapurisa nepikapu vakatopindirwa baba vacho vakarara vanga vakatorara baba vacho. Zvadaro tazongoona baba vacho vazobudwa vakaitwa sei vakasungwa ndobva vangokandwa mupikapu ndobva vaenda. Saka havana chavataura baba uye vanhu havasi kuziva kuti mwana abayirwe? Baba vacho vanga vachitoita zve zvinenge zvekukahadzika kuti ndingabaye mwana wangu here zvikanzi muchanosvitaura maakupi kumberi. Saka ndomamirira zvikaita tiri kucommunicate hedu nevari kuchipatara but I think nyaya dzakawanda dzemwana uyu vanogara ipapa apa ndo vanokwanisa kuexplain. Isusu tingorove panext door. Mukadzi wacho azoriwana paranga rakavigwa ririmo right now mumba umu. Ari kuti pane chispika here chakafa kudini ndopaaripfekera ndopariri izvozvi. Imimi mama tinoziva isusu kuti dzimwe nguva vana vanotadza vanhu vanotadzirana. Tiri kuona kuti vanhu vari kuramba vachibata zvinokuvadza dzimwe nguva zvichitotorera umwe upenyu. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pezvinhu zvakuitika iko zvinezvi kuita kunge vanhu vasisatyi kubata zvinokuvadza vamwe? Ya inini ndinotanga kuti 1 kuziva Mwari chinhu chakanaka nekunge ukaona kuti waita hasha know your limits pekugumira nehasha nekuti ukada kuti chiri padhuze newe wakutora kana kuti letsi waona kana dombo chari wakupotsera zvinozoguma zvasvika sei papapa. Handizivi hangu kuti ihanzvadzi yangu kuti anga akadhakwa here kana kuti kudii handiziviwo but ndopazvasvika. Vanokwanisa kubatsira mwana uyu nhamba dzapiwa mugrupu raiswa mufakose i 0774 346 171 dziri nhamba dzababa mukuru vemwana vane mwana kuchipatara iko zvinezvi. Vese vangade kuisa ruoko pakubatsira kurapwa kwemwana komana uyu munokwanisa kushandisa nhamba idzodzi kuti mwana akwanise kurapwa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe uye tisakanganwe kuti muupenyu hwemunhu hunokosha. Kunyangwe tatadzirana zvakadii, kunyangwe mwana atadza zvakadii, tisabate zvinokuvadza.